Panguva ino pari kuonekwa kunzi upenyu munyika yeZimbabwe aiwa uri kuvava, uri kutetena, vanhu vari kufambwa netsikidzi. Right now poonekwa kunzi nyika yeZimbabwe kana kuti pasi rose rinokomemorata the workers day. Chitiko vanhu chinyatso kuvarwadza vakasi nyika yeZimbabwe takatukwa here kana kuti what is really going on. Sanapinda mashoko anobuda nyorwa panapa vanhu vachiti we have nothing to celebrate on workers day. Aiwa toona maworkers aichema muzora nezuro. Subscribe or like out on the bell kuti panapa Tuesday obuda nyora chiti the majority of workers in the private and the public sector have been condemned to a life of poverty due to the low wages and see no reason to celebrate as the country joins the rest of the world in commemorating Workers' Day. Speaking ahead of the commemorations today, labor unions yesterday bemoaned the shrinking of the democratic space, which has seen workers failing to resort to their constitutional right to industrial actions. Workers as we are joining the rest of the world to commemorate our Workers' Day zvataita muzora nezuro tonyatso kuona kuti hapana kana any reason yatikatombofara tombotripa zuro tocommemorate our Workers' Day nema-labor rights edu, but panguva ino vane vachitochema vachitoti aiwa vamwe vedu takatosara titori aiwa kumamahustles tichitsvaka mari kana kutsvaka kurarama. Vamwe vedu panguva ino vaitoonekwa kunzi aiwa things were not fine, vanhu vaiungudza, vanhu vari kuchema right now just because of the regime. Iri kuonekwa kunzi aiwa it is fraudulent, it is corrupt and it is self-serving. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Nyange mesection medu mafunguro enyu, don't subscribe or like, turn on the bell icon.